Magama kati zaka muroro wangu akashaika pana pakasaoneka panosvipa madhaka muroro wangu akasaona dava jainosi watiza vanhu asi munotoshanda ukanzo ndokubasa kwenyu contract makapiwa contract nekanzo kuti mupise marara nekanzo yokubhadharai ndiyo iri kubhadharai mari sure iyo unoshanda ukanzo isu chetobhekana kamugoma kanzuro ngaibhadhare uyu mugara chimanobhadhara kukanzuro haatsenze mahara po munotobhadhara mutero ngaibhadhare yapisa murika dzaanesu tesiruhwasiwa kana uri mutsva paplatform ino baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Watenga siko moto. Ngati ndaunogadzirisa moto yangu shuwa yoya yamarashi. Apana ngendo uchere vibraza. Mvura yapera apa. Hakuna chimwe chimoja. Anu. Thank you.
Mota chikadzira moto chobva uyabva nechineuko kusasa wabva napo uchiri mudiki wabva kura chii padenga apo chobva ndabva chi mwangu nanaona kana moto wakanaka iri udini uri kuya kunoku vakataka kuti unoendepa ndaona chi sora iri dangerous patiri panapa moto yacho vokubva ndako kodini kopisa chi benzi yanga apa yakafa benzi ndo yabva ndako kodini koputika wabva ndako badza futi chi mota uyu akamana on team anga apa ndo razodini raza kodini kuti chi mota iyo kupisa chi moto yacho vatanga kuene kuchidi kuchibatiza kunoku panambo yanga apa uyu anga chi mashizha chidi zamamudikidzi machi moto watanga pa chicha icho watangira pa moto watangira kuzasuka wabva nako kuroto kumarara ikoko kumarara iko aipiswa namwe mbuya veshe vekanzuro mbuya kanzuro yao ndati ndaona saka mkomana ndandi kuzama kuti adi adzime chemoto moto wadi autadza kwabva todini kwabva atiza kwabva aenda saka mkomana ati handini moto angu kuti dzakaona seyangu ndikanyasi moto adzizereza dzakawandisa moto dzirumu dzachadzimapurisa ameno dzimwe ameno dzakazara moto musikamana yana mota asimadza atize ndoti kumanaka yangu ngavana vangangadisa roa pasi roanga rubanga ngewaitiko kakwawo
Angaba. Singamona basungona nekugara murando ndotsvaga ndomona baba ndatambudzika mshaya but msikana unobika pasira panzabo watoto ndati dzina ima uchaona mukomana chanozvina mboende bokazi kuti adareke aripi kwa mwana iya siriye basi ngauye kuna muno unotengesa unaita wewe bagara chikwa ane suwaso kana kuti ndia ruchema siro wata ane sikishoti moto ka mombo zakabe muno kuvharira chila au unodosha uyo zvizato apana zanodaira zvicha chiri apana kana zanodaira chingomire kumupa zvekutaura kumana mumire kumupa zvekutaura handizve mumire kupa munhu zvekutaura musapa munhu zvekutaura handizve musapa munhu zvekutaura handizve musapa munhu zvekutaura atiza watiza kukatanga leo wakatanga musa 8 saka kanzuru inoti kana maunganidza marara munoapisa isitedhe kuti atakuru wangofunga wegoti ngatipise instead yekuti marara atakuru mamati ngatipise aiwa ndiri kutotaura iye ndiye ati ngatipise mamuri fanira kunge maatakura womuisa umu iye abva apisa anonzani weurushanani munozitozivawo wamunongodiployiwa munongopuwa vanhu modiployiwa osaka marara aya mamuchiunganidza moenda unoarasa samwe mune muchimaendesa apa munokutureko saka mamusiri saboze kumapisira kuri kuti marara amune muchihorera munofamba motakura marara enyu moendesa kwaanofanira kunge achienda kuri akuti mazoita zvinhu zvamusina kutuma apa yakurumbidza yakonteina moto nenguva kuti
kutenda kangu ngairambe yakanaka. Neurombo kuna mukomani dzegaraji dzakabatikana zvakanyanya. Mukomani sawachida kubva kudhara baba paine mabhenzi hobha pagadzwa matoyota panogadzwa mabhenzi kano midziyo yaparara kuti neurombo asi kuti ndafabhira zibatsira kuti isaendo kuna vamwe magaraji isutiro next door nawo kumana wekadzurwa pise marara pese pese kunyanya magaraji tokupirwa ipapa kuti wasapisawo marara pese pese tiona izvozvo zvaitika magaraji ramukomane zitorwadziwa wangu wavo manext door but zvaitika zvatisi kufara nazvo nezvaitika vaedze kuunganidza marara avo oya achitorwa nerori woenda kunopisirwa marara kwete kupisira kudhuze nemagaraji ndatenda It's not a